kutonga. Kana zvinzvaramba kufamba, munoblema asiri kutonga. Kotoita vanhu vakaenda kuchikoro vanozvibvuma kuti asiri kutonga ndiye auraya nyika. Vari kutonga havana chavatadza. Saka kutonga kudii? Saka ari kutonga ndiani? Kana asiri kutonga ari ari kuondonga zvinhu. Vari kutonga vasina vasingagona kuzvikorekita. Vakatarisa. Saka ari kutonga ndiani? Bvunzare paside pako. Ari kutonga ndiani?